vanhu vari kukudzora iwewe vakagumira grade 7 uri kudzorwa nemunhu asina kupedza grade 7 iwe une degree saka akadzidza ipapa ndiani? Ask your neighbor kuti kana munhu ari kukudzora asina grade 7 iwe uine degree saka akadzidza ndiani pautu hwenyu? The first sin of Ahab is intermarriage. Munhu waunoroora ane zvaanoreva muupenyu hwekunamata. Saka vhesi inenge ichitaura na Proverbs kuti pfuma nenhaka zvinobva kwabereki, asi mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. But I told him kuti mukadzi wako murwere. Told him that your wife is sick. Pandakati mukadzi wako anorwara zvikanzi sure sometimes anonetseka kurara ndikati aiwa. When I said yes she's sick, he said yes sometimes she actually has trouble sleeping. I said no. Ndataona kuti haasi kutombozwira ndikati aiwa. So that he's not understanding. Ibenzi. No. She's a fool. Munotukana usvika mapedza nechirungu. Zvoti chembere dzinoti vari kutukana hadzi kudii? Sentimental naive. Yes. Tasa mkatara. Netaring way goose. Ora, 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 ora. Ndabuda mdaini, ndaloka madozi, ndapita machira. Ndapedza kuyabota, nawo zangu zinotanga ndiri pambedha. Tosoguma ndatoita meta. Ora, ora. Ndakatangana mhaya kandirumira nemhiripiri. Do you know that there's a parent right now amongst the Gentiles with 5 sons? But he is sure when he dies, his house will be a ruins. Anto zvizoti ndikafa musho wangu radongo, asi ane vana 5 vaakazvara. Kune murume izve zvaane vana nemukadzi vakatowirira kuti mukadzi wangu tikafa pamba panapa rava dongo. Arombaya hapana kana anombofunga kana kupfirira imba yekicheni kuti irambe iripo. Zvese zvinoitirwa vana wakaitirwa. Kuchikoro chakanaka wakaendeswa ukadzingwa ikoko uchidzingirwa mbanje. Iye zvinezvi nguva yekuenda kuchikoro yakapera wakazwa wazorega mbanje. Waiputa mbanje nguva yekuenda kuchikoro. Pawakapedza chikoro ndobva warega mbanje. Clap hands for Jesus. Dao tuone kufa kwawakaita. Waitiza chikoro chienda kuBhawa. Wafoira chikoro wakabva warega doro. Vamwe vanositanga vapedza chikoro vozonwa doro vaane mapepa muhomwe. Yes. Iwe wakatadziswa kupedza chikoro nedoro. Ndobva wazorirega manje. Iye zvine zvaushanwa. Zvikara zvakangokuti rova doro uende kuchikilasi wakadhagwa. Zvikara zvichiziva kuti zvonoburana naticha iko. Kamani. Kurwadza kwazvinoita. Ezvo wakunyatsofunga kuti indamba njenga ine mbiri tiri kuchikoro so. Kwenga hapana chiripo naye vedu. Ndozvandaitukira maticha here zvimbanje iyi. Waitonge munhu wina loto watenga bhora rembanje. Waifamba uchibhamba so. Chitaurira vanhu kuti ndine bonza. Hande tinorova kutoilet. Ndine bonza. Iye zvinezvo wakapondwa nebonza kare kare. Future hapana. Kuti utaurire vanhu chokwadi kuti mabasa haasi kushayikwa. Hakuna mabasa etype yangu yevanhu vasina mapepa. Yes. Mabasa ariko
type yangu inini aiwanirwe mabasa. Yes. Munoti mabasa ari kunetsa. Une mapepa ezvei? Mapepa hapana. Turungoti rese. Kose uri kunyepa kuti mabasa ari kunetsa? You are unemployable. Yes. Because you have zero skill. You can't market a product which has no name. Yes. What is your profession? Dololo. What is your skill? Dololo. Daniel showed us that the Gentiles are beasts because they are victims of a kingdom of beasts. There's a dragon and a beast running a kingdom, and the Gentiles are good at one thing: they devour one another. Yes. You are 4 of you in your father's house. You can't sit in one room for 1 hour without anyone swearing at another one. 1 hour muri 4. I'm going to say 1 hour muri 4. Vana vemunhu 1. Mese mune mitaura chirungu mese. Munotukana nechirungu. Amutukane neshona. Munotukana kusvika mapedza nechirungu. So chembere dzinoti vari kutukana hadzi kudii? Sentimental naive. Yes. You insult each other in English. So the adults who don't know English, they don't know what you are saying. Tiresome katara. Netaring way goose. And people are trying to say, netaring way goose. Shanzi chi zvonza vari kutukana budai panze hapana zvavanoburitsa vanotorovana manje. Vakadzi venyu vane vari kuchotoko votowirirana kuti ndo zvavanoita varume vedu vakasangana. Amene avazunzira kamuswe kekanyongo. Ndakakadzela umwe mufundisi. I was counseling one pastor, Ndikamuitira munamato wakati simbei. and I laid a very strong prayer on him. Unoziva mai vaigara You know, the wife would stay baba vachikansela vaenzi. while he was counseling guests, Mai mufundisi zvokukumbira mufundisi kuti to the extent where she would then ask the pastor, the ndoda husband, kumboenda kutoilet. that may I please go to the toilet. Saka ndiperekedzei musasare mimi. So please accompany me so that you don't stay alone. Mai mufundisi kunge kutanga vachazviitira. And here this pastor's wife, it was almost like she was going to Kutya miss kubuda herself, kuti ndikangosiya murume wangu out of fear that if she leaves her husband for even a second achitaura nemunhu uyu. with this person, talking to this person, handeitese. let's go together. Ndakamuti iwe I said to him, wakanyanya pareko chicho wakamboita. what exactly did you do? Zvikadzi baba And he said, my father, ndaive jaya I was a young man iyewo yaive mhandara. and she was a virgin. Handina mumwe wandinoziva kunze kwake uyu. I have never slept with anyone besides her. Imi muri munhu waMwari, Mwari unotaura nemi. You're a man of God and God speaks to you. Ndinganyepere vamwe vese kwete imimi. I can lie to everybody else, but not you. So why is she treating you like this? I don't even know. So I had to pray for him. But I told him kuti mukadzi wako murwere. Told him that your wife is sick. Pandakati mukadzi wako anorwara zvikanzi sure sometimes anonetseka kurara ndikati aiwa. When I said, yes, she's sick, he said, yes, sometimes she actually has trouble sleeping. I said, no. Ndataona kuti haasi kutombozwira ndikati aiwa. So that he's not understanding. Ibenzi. No.
she's a fool. Do you know, even as a man, you can't even flow in that kind of an environment? Wakagadwa, wakaprotectwa like wadi. Being guarded and protected like that. What have you done? This isn't an old issue, it's fairly recent. I'm still looking for ways that I can help him. I'll call him back and sit down with him. I'm still asking God, should I give him another wife or how do I deal with this? You see where I'm going? They say I'm growing. Well, there's some very strict laws coming soon that don't really trust too much that you're feeling murume wangu hana kwaanoenda hana zvaano anouya kwandiri totaura naye you're feeling to ndikaona live good lives at kuti home. hauna kukwana tinokutopa apa I will top him up. tadzisa murume kuona kana bhora You make your husband fail even to watch football. wabvunzazve muri kupi You're asking him ndiri over and kustadium over again. Where are you? yaringa futi wabvunza futi What time are you? saka muri kupi ingandati ndiri kustadium I told you I'm at the stadium. tiri kubhora hausi kunzwa here mheterwa idzo Football. ndiri Don't you hear kubhora the whistling? I'm at the football, at the stadium. chii What is it? I'm simply saying, even if your own husband was Abraham, you would still have problems with him. Unotsamwira murume wako kupfunda karomo kudaro sevhisi yese. You have said to your husband throughout this whole service. Ukatoona mukadzi wako achitokutsamwira asati akubata. If you can see your wife being Uri upset with patight. you without even having caught you, then you're in real trouble. Nehope chete kungokurotera bedzi hope ano. Just for the sake of a mere dream. Une maoneswa. Aiwa ipfungwa dzakasviba zi. It's just being a dirty-minded person, that's all. Set yourselves free from bondage. Yes. Sunungurai mhepo Free the atmosphere pamusha. in your home. Ndizvere? Is that right? Yes. Musha wemakristu. It's a Christian home. Hauzi musha wevahedheni. It's not a heathen home. Takatendeuka takapona. We are born again, we are saved. Ndizvere? Is that so? Yes. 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 Tiregedze kuomeserana. Let's not make it hard for each other. Tell your neighbor, set me free, wewe ndiregedze ndisunungurewe. Set me free, you let me go. And so we are wondering, if you are educated, you must be civilized. Why is your education lacking civilization? Why is your education lacking modesty? Why is your education lacking reasonableness? Why is your education lacking calmness? Why? If you are educated, you must be calm, collected, diplomatic, civil. Why would you go as far as using swearing words if you went to school? Civilized people don't do that. Educated people don't do that. If they are not happy, they will simply say, I am not happy. Yes. You don't have to insult his mother who died 1995 to prove that you are angry.
You have just proven that you are not educated. Yes. Rukutuka amai vemunhu vakafa 1995. Kuti uprove kuti wagumbuka. Ndo zvakaita chikoro izvozvo. Kuchikoro unodzidziswa kunyarara ticha achitaura. Imi makaenda kuchikoro mese mune muchitaura muri 4 ka 1. Even vari panze havanzwi kuti ari kutaura chaiye ndiani. You can't give each other a chance to talk. What is the use of education if you remain stupid after obtaining it? Yes. What is the use of education if you remain stupid after going to school? Yes. It's useless. Nyanhasi uchiri kubatirana wachibva mubhawa wakadhakwa wava chartered accountant hausati wakuzvinzwa kuti wawa wakupinda mumusoro zvaakuda kutanga chiregai ndiende ndinopedzesera doro kumba nanhasi uchiri kutakurana wachikuda mubhawa. What is the use of education if you are able to remain stupid after going to school? Yes. Vanhu vari kukudzora iwewe vakagumira grade 7. Uri kudzorwa nemunhu asina kupedza grade 7. Iwe une degree. Saka akadzidza ipapa ndiani? Ask your neighbor kuti kana munhu ari kukudzora asina grade 7 iwe uine degree saka akadzidza ndiani pautu hwenyu? Remember, there are two words that must not be conflated. Educated and formally educated. Okay. Having a degree is not evidence that you are educated. Yes. It's evidence that you were formally educated. Yes. There are people who are more educated than you who do not have certificates Yes. because they did not attend formal education. Don't confuse the two. Yes. Don't confuse the two. Ask your neighbor, can you distinguish educated people and formally educated people? Did you know about it? No. You thought that going to school is the only way to get educated. It's false. You don't need the school to get educated. Yes. You need the school to get formal education. Yes. Clap hands for Jesus and clap hands for me. Kune chembere neharawa dzisina kumbopinda muclassroom vane 50 years vari vese murume nemukadzi. Iwe nechikoro icho chichi wane madivorce certificate 3. Saka akadzidza ndiani? Yes. Yes. Who is educated? Yes. Somebody had one husband Yes. for 50 years. Yes. You have 3 divorce certificates. Who is educated? Yes. Munenge maidzidziswa kurambana nevarume kuchikoro kwamaienda. Because ndo chinhu chega chamakagona chatiri kuona. Wakabva pamurume ukasiya vana vadiki vaina baba wavo. Vana vari kuchengetwa nemureri wevana. Iwo uchipfeka maoutfit uchienda kubasa so. Ukurererwa vana nemurume. Iwe wakaramba murume. Izvo wakufamba uchiti uri single kuti une vana hausi kutaura uri kutsvaga mumwe murume. Yes. Ndo zvakaita munhu akadzidza here izvozvo. Kudzidza kuita seko. Our Lord Jesus said wisdom is proven by her children. Verse 18, verse 18, verse 18. Matthew 11. Verse 18, Matthew 11. Yes. For John came neither eating nor drinking. John came neither eating nor drinking. And they say he has a devil. Yes. The Son of Man came eating and drinking. Yes. And they say
Behold a man gluttonous, What about wisdom? and a wine bibber, a friend of publicans and sinners. What about But wisdom? wisdom is justified of your children. Wisdom is proven by its fruits. Yes. Don't walk around claiming to be wise. Show us the proof of your wisdom Yes. with your personal decisions. Oh, yes. The first thing that we see on Ahab was a terrible man because chekutanga chaakaita Ahab anonzi akanowana Jezebel. Jezebel, she's not an Israelite. Jezebel, mukunda wa Edba, the king of Sidonians. She's a princess to other nation. Kumusha kwa wana mata wa Mwari. Then Ahab mukuziya kwake kuti Mwari anoti, do not be unequally yoked with an unbeliever. Musasungwa pajoko pamwe chete nevasingatendi. Iye achitarisa vanhu vakanga vachipinda church paSamaria. Akati muchechi hamuna vasikana. The first sin of Ahab is intermarriage. Munhu waunoroora ane zvaanoreva muupenyu hwekunamata. Saka vhesi inenge ichitaura na Proverbs kuti pfuma nenhaka zvinobva kuvabereki. Asi mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. So Ahab neglected. You know, I always find it fascinating when Ellen White says in another quotation, dating an unbeliever, you're setting yourself under Satan's ground. You grieve the Spirit of God and forfeit his protection. Saka Ahab akatanga kuita zvinhu izvi. Kuroti mweya umwe watichaona mazuva ekupedzisira. Mweya wekuita ma-intermarriages. And whenever intermarriages are implemented by vana vaMwari, then we know that the judgments of God are following next. Bible rinotaura mubuku raGenesis, Genesis chapter 6, inotaura zvinoti vanhu vakati votanga kuwanda panyika from verse 1. Vanakomana vavanhu vachiberekera vakunda. Vanakomana vaMwari vakaona kuti vakunda vavanhu vakava vakanaka, vakasarudzira vakada pakati pavo kuti vava vakadzi vavo. Bible inobva kuti ipapo mumwe Jehovha Mwari akati, mweya wangu haungaramba uchigara munhu, zari wenyama yake, makore anda akumbai 120 years. I'm going to destroy mankind. And vhesi rinotamberi kuti panguva iyo kufunga kwevanhu ndangariro dzokufunga kwavo dzakaipa nguva dzose. Chirungu chinoti the mind of man was continuously evil. Because of intermarriages, the name Jehovah was not respected. Saka now mweya wakaiswa naAhabhu pakati paIsraeri kuti rora waunoda unobvunzwa nani? Usatsvaga mweya. Unodza ndakaverenga rimwe bhuku rinonzi Pastoral Ministry rinotaura imwe quotation inoti the greatest case that a minister could have is to marry an unsanctified wife. Kuroora mukadzi asiri sanctified. When you are a minister, Ahab is a minister. He's ministering to Israel. But Atora this unsanctified wife. And now from that moment, Ahab became weak because akataka kumanipulate with this woman, Jezebel. The spirit of Jezebel, even now in these last days, yakumanifesta within us. You see, even our vakadzi vema ministers, vanoparidza shoko, pastors, vakadzi vavo, unoona vazhinji vacho kuti vane mweya waJezebel. The spirit of Jezebel in them, dressing yacho ni Jezebel. Shauri Jezebel was fascinated nenyaya dress, obsessed nekuchena. Chaverenga vhesi iyoyo. You see, vakadzi vema elders vanofanira kuchita minister to local churches. Ndo vari pamberi nekushama nekusagona kupfeka. Saka kana chechi ikanga yakuita mweya uyu zvichionekwa zvichiitika, Elijah must come to rebuke those spirits so that the church can be prepared for a great work iri pamberi pavo. So it was actually something else that we see. Inotaura zvinhu zvakaitwa naAhabhu. Ukaverenga verse 32 inoti akavakira Bhaari aritari mumba yaBhaari akaivaka paSamaria. Paipindwa chechi ipa pakati taakuvaka out of Baal. Here church inofanira kunge ichiita about the name of Jehovah. Inonzi yakadedzwa kuti ive separated with the world. Inonzi yakadedzwa from darkness into this marvelous light. Yachinja zvese. Vakataka kuvaka maauta. Vaprofita venhema vakapinda. You know, Jezebel akapinda muchechi. Akasvika akaona vanhu vachiimba nziyo. Pachinzi chaimbirwa first song.
apo Jesu anouya kuga. Chisepe akagara. Saka chapiwa second song negroup. Second song group rikauya. Ishe wedu achaburuka nekudanidzira nezvire mutuma mukuru. Vanhu vakati amen. Jesepe vakagara because iye munhu wenyama. Romans 8 verse 7. Inoti vese vari munyama havagoni kufadza Mwari. Akati matopedza. Hapana kana ngoma osho. Hapana kana gitari. Hapana kana kutamba. Matopedza. Kwabva adzokera kumusha kwavo unotora 850 prophets of Baal. Zvanzi yatipinza chechi paSamaria. Pakaneta hapasi kupisa ba. Saka the next thing. Apo Jesu yanga, apo Jesu anouya. Vaprofita vaBhari ukaverenga 1 Kings 18 notaura kuti Eria pavakavaka aritari dzavo vaprofita vaBhari zvinonzi vaitamba vachipembera pamberi pearitari dzavo, dancing, eating and drinking, vachidya vachiguta chikafu. Kana wazvimbirwa ndozvaunoita. Another subject for another day. So now, muchaona kuti this first scene of Ahab, intermarriage, and now this thing have killed even the church of today, because young people now have respect nyaya dzekuroorana munhu angotora kwaanoda. Saka we are in great trouble now. Kana wakachenjera mai vako vari kutambiriswa porridge sei nehurumende iwe uripo. Chengeterwa mai nehurumende ndozvakaita munhu akadzidza izvozvo. Kwete. Ha? Vana vemunin'ina wako akashayika vari kuchengetwa kumusha kwaamai guru vako. Mukadzi wemukoma wako akashayikwa. Iwewe ndiwe mwana mukomana asara, ndiwe baba wakatadza kutora vana ivavo. Ndozvakaita munhu akadzidza izvozvo. Kwete. Kuchengeterwa mwana naatezvara iwe uripo aunyare. Zvinofamba uri mubhawa uchitanza handinwe masese ndonwa hutsvuku nepfungwa dzako futi dzakatsvuka futi hadzishande. Hakuna murume anochengeterwa vana naatezvara. Yes. Hazviti. Havana mukoma wangu havasi vana vangu. Ndokuti kudii manje tokutengera njere nandozi udye kuti havasi vana vako vana vemukoma vako ndokuti kudiko zvoreve izvozvo. Ukutoti uri kutaura izvozvo. Anzi havasi vana vangu ndevemukoma wangu ndokuti kudii. Pastor Chuma kuti kudii ikoko. Kuti handina kudzidza pfungwa dzangu hadzishande. When my father had passed away, I went to my rural home in Wedza. My father's wife was the one at home. My father's younger brother and my father's elder brother came and they fought about me. They said, you can't raise this boy when we are alive. Oh, yes. And my mother was saying, no, but there's no child here, is the only one here. I can take care of him. And she was told, it's not allowed in this village. Oh, yes. I was taken by force to my elder father's, my uncle's house. Bamkuru na bamdiki vakauya kuzonditora by force. Mukadzi wababa achiti ngaagare panapa. Zvikanzi atirerewe mwana nemukadzi isi tiripo. Yes. Azviti.
2 years down the line, bamkuru vachibva vashaika, bamdiki vachibva vatu yakuno uku kwamai vako unopota chinovaona ugare iko. Hatidi kuremedza chirikadzi isitiripo. Iyo ndopaunonge uchiti aiwa mukadzi wangu hadi vana, mukadzi wako anoletsa, ii ndoitaura vana vemukoma. Ndozvakaita munhu akaroora here zvauri kutaura. All right. These were just examples of how dead we were as Gentiles. Simple things that we could fix. We don't know about them. We are unwilling to learn. We defend and justify ourselves. Boaz took Ruth to wife to raise seed for his brother Elimelech. After Elimelech died and his 2 sons, Mahlon and Chilion, Boaz knew that my brother's name cannot disappear from the surface of the earth. I have to marry this woman to raise seed for Elimelech's house. And that's how Obed, the father of Jesse, the father of David, was born. As we speak right now, Obed is not Boaz's son. Obed is Elimelech's son. Yes. According to the rules of Deuteronomy 24. Juti rekuti mukoma wangu zita rake haringarove ini ndiripo. Zvino iwo mukoma wako mupenyu ari kutochikakurayiwa newe nekuti haudi kumuona. Akatonzwa kuti kunhama uri kuuya anotozoya kuzobata maoko iwo waenda. That's how much we hate each other. But we say we are educated. We say we are children of God. That's not possible. There's a brother of mine who had issues with his wife. They separated. The woman took all the children and sent them to a father's house in our raw home in Wedza. My brother. I tried to talk to him. He wasn't willing to talk about it with me. I called my elder brother and said, I can't ask my elder brother what he's doing is this marriage. You are elder to him. Ask him. Well, let's fix this. I don't know. They had their own issues. He didn't want to talk to his younger brother. So I said, well, let me keep my peace. Because in our culture, you don't summon your elder brother to a meeting. Even if you think you are wrong. It's not possible. You don't get to end kana waita problem. Kuti mukoma svika kuno kuda kubvunza kuti mukuzvamisa sei. Hazvina mhosva kuti mukoma wachona ane bhurugwa rine zvigamba kuseri. Mwari hazvide. Yes. Yes. Ukangozoti Mwari hazvide zvatopera. Yes. It ends there. Yes. So I said to myself, what should I do? The father of these children is alive. He is not willing to deal with this matter. He doesn't want to talk to me about it. But I can't leave my brother's wife dealing with this problem alone. So I would buy uniforms for those children without my brother knowing. Sending her money for school fees without my brother knowing. Not because I wanted something from him, but because those are not his children. They are the Chiwenga children. Yes. And that is what matters. Yes. That somebody must say thank you when you do something good. You haven't really matured, my dear. Some of us. While someone is biting me on this hand, I'll be feeding him with this hand and still remain quiet. That's what we are built to do, some of us. Kutato wana simba rekupopota. Anenge adya chikafu chandatenga inini. Asi mangu anandotenga futi. Ndichiziva kuti akaguta achapopota.
Ndozvakaita mazikondireus izvozvo. Hakuna musha usina mazikondireus. Kungozvikudzawo zvenyu. Munawo kwenyiko kumazikondireus ariko. Vamudiki vana vasisina hembe mari ende munotengera vana hembe. Quietly. Nobody should say thank you. They are my children. It's a duty. Tanda, I'm not going to thank you. Mind you, judge guys also. And chaita futi. Ureta ungonotenda stereki wewe. Let me show you that we are ungrateful. Look at me. And then I'll go to my scripture. I want to show you that we are ungrateful, all of us. We haven't learned to be grateful because we are still beasts and we are being translated gradually. Yes. Among us, all of us here, nobody has sat down with his mother to ask how much problems you gave her when you were a little child. How many times did I get sick? Yes. How many times did you have to rush to the hospital at night? How many times was I refusing to suck? How many times did my temperature rise? How many times did I have diarrhea? Kana, happy birthday yako iwewe. Unotombokanganwa kuti mama wako happy birthday. Ezvova huita kuye gadzi kana kuti hita kuye rume. Hausati wambobvunza mama kuti makarara makasvinura kangani ndichiri mudiki. I just wanted to give you one example that we are an ungrateful people by nature. And to go out of Namboita Basagori. But mama, no needs. What one? Some of us were told that we had some serious eyesight problem that they feared that I was going to get blind at some point. But that is when the conversation ended. No further questions. Ndaita bofu nemaziso. Saka ndinozita bofu nai totenda Mwari. It's fine. Hi, Mwari akanaka. Dotenda Mwari ndo vakarara vakasvinura. Bvunza ri paside pako. Uda kutenda Mwari ndo vakarara vakasvinura here? Was it God who was up all night? I've realized that church people no longer want to thank people. Instead of saying thank you, they now say we thank God. There's a time when you need to thank somebody. I want to thank you, and then I want to thank God for you. Yes. Yes. Amen. Dautenda Mwari kuti mai vangu vakandirera zvakanaka. Wambovatenda here mai vacho? Poza una kurerwa naMwari, wakarerwa namai vako. Havasi Mwari akakuyamwisa, una kuyamwiswa naMwari iwe. Havasi Mwari akakuyamwisa, wakayamwiswa nemunhu. Vari pakati pekudya chicken ndo paibva pakwana nguva yekukuchinja pampa iwewe.
wobva vakubvisa pampa wodzokera futi kuchicken. Imbozvitry uone izvezvi kuti zvinobuda here. Let us be a generation that is grateful. Yes. Let's be different. We are not like them. We are children of God. We are princes. We are cubs. And we are sober. Yes. We think deep. And we give benevolence where it is due. Yes. If you need to say thank you to a human being, don't say we thank God. Oh, yes. Imagine munhu apusha motikari yako yapera bhatiri yoti dru yako aidla woti we thank God. Pastor Chuma wobva wati chii? We thank God mota yamuka. Bye bye brother, totenda Mwari. Next time ikati dru nongotipushirwa naMwari. Mwari anofanira kukupushira mota yako, because last time wakatenda Mwari, remember, inini hapana changu ndakwenda. Handisi kukurambidzai kutenda Mwari, but paitwa nemunhu, tenda munhu first. Yes. Wozotenda Mwari. Yes. Uda kunyepedzera kunge unoda Mwari stereki. Wadi kuenda kuna Mwari, wakauya kumunhu sei kana weiziva kuti Mwari ariko? Wakauya neproblem kumunhu, tenda munhu akakubatsira.